This is around the super. I'm sorry, Mom. Inini ndinoitwa Lucia asi ndiri maitina kandakabarwa ndine mwana wangu musikana anozi Marvelous uyo akagara apa akatizira kuenda kumurume last year October kumba kwemurume saka aenda kumba kwemurume wake wakasvika akagara nemurume uya obva achimuintroducer kune murume unozi Mudzimai ndiye uri apa uyu kuti ndisekuru wake hanzvadzi yamai wake asi wasina ukama. Saka mwana wangu wakaenda kobatirira chiti ndidzo hama dzemurume. Inini batonditaurira kuti mama ndakaintroducewa kuna sekuru naMbuya. Saka kana ndine maproblem ndo kwandinoenda ndichidini ndichitaura. Saka mwana unoti iye wakaenda kozopinzwa zvimwe zvinhu zvekuita unga zvemashai waichidaidzwa ndiwo sekuru waya naMbuya kuti uya kumba kune munhu unobatsira mwana kwakuchiendako. Saka azi musi wekutanga ndakabikiswa sadza nezvingingiya, musi wandakaya sadza iroro nezvikakanwa hama handina chimwe chinhu chandanchafunga bandanda kundoteerera zvese. Saka ndopoitenga madoro awo nemabute nemahari awo mumba vachindigadzika pasi vachitigara masero taura zvese zvatinonga tichiti uite. Saka mwana haana kuda kunditaurira bainini. Ini ndakazoita kakurota ndakarara umwe musi ndochiti mwana uyu zvandarota izvi vandachizomubvunza tikati mavhe ndamufonera mavhe hapana zvakashata zviri kuitika here zvikasi hapana. Kuchechi kwedu kwatinoenda vandazina maimufundisi maichinakanga tinamatire mwana vandataa zvakanaka mama vandatongogara. Saka mwana wakazosvikira kubva muna October December wakabva azotorwa ndiye murume kwakuenda naye kumusha kwake kusagambe waanoti iwo ndo kumusha kwawo wanga watitaurira nehama dzawo dzese kuchitora mwana wangu manje nen'anga yawo yakwachienda kumusha. Mwana iye wakachizonditaurira adzoka after Christmas after New Year ndofunga na 2024 uyu ndo akachizotaura asi paye zvakaitwa pese December anonga akanditaurira zvikati takasvika kumusha ikoko hama dzese dziripo asi patakaenda murume wangu ndakamutaurira kuti ona iwewe ndazi ndiperekedze Mbuya koita muroora kumusha kutamba umwenga asi tunoenda tese. Murume bharamba asi murume wake waiziyana nemurume uyu kuri wauti wanga waronga zviro zvawo. Saka mwana paakasvika kumusha ikoko kunoti iye ndakasvika vanhu vakaungana ndakangopinzwa mumba yandakapinzwa ndo makaitirwa zvinhu izvozvo vazobudiswa hari yeblack yakanga ine zviro mukati zvakazvaiswa kuchiziva unofanira kuti utaurire kuda kuti masesa aite mari agare mushi. Saka hari hazi pekupedzisira pane zvakazvaitwamo nezvakazvaiswamo ndiyo chazotsanangura. Ai ndakazochibatirana uyu ndiye wamurume wako kubva nhasi iwewe masesa unofanira kunge uchizoongorora nyangwe akazobva kumurume kwake kwaanonga ari unofanira kugara uchiziva kuti uripi uri kuita nezvei nekuti zvatagadzira izvi hazvifaniri kuzokanganisika ba. Mwana ndokuchibatirana hari yakubuda mumba muya mama iswa mami nebonde musina zviroba uroti yange iri umba yezvikwambo kwakuchibuda kunze kwoumba kuseri kwedho kuseri kweumba asi kwakacherwa gomba hari yabva yaiswa ndo makachiswa zvinhu zviya asi tatoti pedzei kuita zvinhu zviya aindo pakazi ndingatidzoke. Saka wadzokera mwana azi musi wa 31 December 2023 ndo pazvakaitika paukazoenda kusagambe uku zvese zvaitika. Saka mwana adzoka azi musi wa 1 ndakabva ndazopiwa mattress. Saka azi kupiwa mattress iya kwandakaita kubva musiwo ndandakurowana nemurume everyday handichinetsana naye kusvikira wakazonetsana nemukadzi waMbuya wasi sekuru manje umwe musi nenyaya yedola ameno zvakaitika. Mbuya uya ndo pakachizondifonera inini kuchinditaurira kuti mama ndanetsana nemwana wenyu wandirowa. Tikati chinyi? Tikazonenga wakupenga. Tikati kupenga wapenge izvi zvese zvinandikazvizi ndo pakachizobuda chokwadi musiwo manje mangwana acho ndakuchizoenda kobvunza kuti mwanangu chii. Mwana kwakuchitaura kuti mama mufunge yenyu pese apa zvachisikabudi asi ndoda kutaura zvandakaitiswa pamwe ndogona kunga ndakupenga kana ndichazopenga kana kufa kwakuchitaura nyaya iyi. Ndo pandakachizoti kuna Mbuya uya ndikati ndokumbira kuona murume wenyu. Murume wacho bva azouya kubva nerabva kubasa unoshanda kwaRahima abva kubasa kuya patachimubvunza zvikazi ehe zvakaitika zveshuwa asi yange ingori nyaya yekuti ndaida kutsvaga mari. Ndikati nyaya yemataura ina ndikwanisi kuitaura ndega nekuti inini ndakaroorwa murume wangu nyangwe akafa ndiri chirikadzi asi une wabereki wake. Saka tofanira kuti uone wabereki wake mutaurire wabereki wake zvamakaita asi murikuziva kuti imhosva yamakaita ngekuti mwana wangu handichazivi wakazvitakura pamwe unogona kunge atova nezviri pari unogona kuzofuma afa kana kupenga zvinozomshatira. Ndo pandakachizotaurira hama dzacho awa ndiwo baba wacho munin'ina wemurume wangu wakashaika murume wangu saka ndiwo baba wacho
awanditete wangu hanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu pazvakaitika baba munini anga asipo vanogara kuHobos. Ndakachizoenda kotaurira hanzvadzi yangu inogara kudanga mvura, hanzvadzi yangu inini inoteerana natete wangu. Ndokubva ndasvika pandavataurira bva achidaidzwa bva afonerwa bva auya pamba papa. Saka chaakaita paakauya achibvunzwa nehanzvadzi yangu wakabva apfugama pasi wakabva pasofa manga akagara zvikazi ndiri kukumbirawo ruregerero sekuru shuwa zvakaitika asi ainge iri nyaya yekuda kurarama. Ndopakabudisa chitupa chake musiwo ne$20 zvikazi ndokumbirawo ruregerero kuti ndakatadza. Ini bva ndatomboti handizvitori. Hanzvadzi yangu bva yati tete ngatitambire zvinhu izvi kuitira mangwana akazoramba. Ndopakabva asiya kudaro bva kwazi nyaya ingaite police case. Bva ndachizotaurira umweni womupurisa unogara unoshandira kudanga mvura. Ndamutaurira mupurisa uya bva ati aiwa mozoya kukamba. Bva afonerwa kuti auye zvikazi ndichauya mangwana. Ndopatakazoenda kukamba. Tasvika kukamba kuya bva taenzaniswa zvikazi gomisiwe nyaya dzako dzawakaita nemukadzi wako murudzizi yabva abvuma. Zvikazi saka gadzirisai muende koobvisa zvinhu zvamakaisira mwana wemunhu. Uyezve hama dzacho hadzizvizivi, dzinofanira kuti dzizvizive because makaenda kugadzira mwana wemunhu chikwambo hazvinototaura zvega kuti zviri pachena. Bva abvuma. Bva tabvapo ndofunga takabva tazozi endai kumba kumotaurira nehama. Ndopakazama kuda kufonerwa ifoni yakanga isikachaiti. After 2 days takazoona mwana atumirwa samoni uyu rekuti anga atosungwa akutotorwa protection order. Mumashure mekunge aitiswa zvese izvi mukadzi wacho aisombomushandisa achimitisa basa kugeza wacho nasikamupi mari. Saka ndiyo nyaya ndauya naye mambo panapa kuti mundibatsire. Ndiri pakaoma mwana wangu unotombodonha dzimwe dzenguva zvokuti unopedza 2 hours asikatauri. Ndozotombotsvaka kuenda kobatsirwa. Saka ndiyo nyaya iri kundinetsa yandiinayo. Mambo ndimi nenyere Namira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Kuisa izvo. Zvese zvandiri chokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Marati mubatsiro. Nokuisa izvo. Nauro ari pana vaMambo. Tataurisa. Batenda. Nyaya yakaitika ichokwadi. Pamusoro ichangamire. Pamusoro ichangamire. Yangu zita ndinoitwa Mudzimai. Takaenda kumusha patakabva kuno kudanga mvura kwandaigara. Ndakatongotaurawo ndichikumbirawo musikana ndichitaura ndichida kuti tiende kumusha kwedu. Asi musikana uyu akangoita zvekuti akabvuma ega kuti tiende tise kumusha kwedu. Asi ndachitomurambidza kuti usaende nesu kumusha kwedu. Iye vangotaurawo vakati no ndida kuenda uda nokuona kumusha kwedu. Ndopatakatorana ndobva tatoenda tise kumusha. Tasvika kumusha kuya takanosvika pamusha pedu zvese zviri kutaura zvekuti inini akanosvika akanobatswa akatonogara mumba inenge yeuswa ndezvekunyeba. Saka iye takandosvika naye tese nanatete tatiripo tikanosvika tikanogara panze pakabikwa sadza tikadyira tipanze tiri tese takagarisika tiri pabonde. Asi chakazoitika njokuti zvese ndiko zviramba zvekuti iye akabatiswa hari akabatiswa bote. Alright, imi mauya nani? Taona pame. Muri kwenyu? Makaitwa nyaya dzanga ariko? Angasipo. Angasipo. Nefuna nga mauya kana munhu angariko makaenda nemwana wangu kumusha kwedu. Zvangaitika ndikubasa. Imi muri kubvuma kuti mwana wemunhu makaenda naye kumba kwenyu. What was the purpose yekuenda nemwana wemunhu mukadzi wemunhu kumba kwenyu? Nekuti iye akabvuma ega akati ndinoda kuendawo. Akada kuenda kodini? Iye akangotaura ega kuti ada kuenda nini. Bambo. Dhorobha rakazara vanhu vese. Iye ongotari wanhu kuti ndoda kuenda nemi Bambo kumusha kwenyu. Wobvaita chisepe chekuenda naye kumusha kwenyu. Akamukwidza bhazi ndiani? Mota yani? Makaya mota.
imi kohwaya mota kohwaira munhu wamusingazivi wamusei naye asiri muurongwa hwenyu hwenyaya yenyu yamukuenda kumusha. Akangotaura kuti ndida kuenda ukuona kumusha. Alright, murume wacho akarumba. Murume Akarumba. Saka murume wobva asara. Akasara akangoti iwewe chingoenda. Imi makaenda nani? Akaenda natete mhuri yedu yose. Naiye ari wani mutorwa. Ndiye ngari wani. Waanoziyana naye panapa paanohwisa wamakaenda nayo ndiani? Besides yourself. Chete. Wamwisa wana tete nawo wamakaenda nawo wisa hawazivi. Imimi kumusha kwenyu what was the purpose of the visit? Mamukuenda kudii kumusha? Pane urongwa watataenda kunoita. Aiwa. Mamukuenda kurongwa hwenyu. Mamaenda kurongwa hwenyu. Tataenda kunoita tangofambira ngono. Mama enda kuita urongwa hwenyu. Tataenda kuita doro redu remushaka. Tataenda kunoita zvidoro ratatangofambira kungoenda mushaka. Doro renyu rekumusha kwenyu. Saka uyu interest yake padoro renyu ranga riri chii? Uyu haana kubvira ambodaidzwa padoro. Saka interest yekuenda kumba kwenyu yakabva papi? Mamutaura kuti muri kuenda kudoro remusha kwenyu. Interest yake yakazobva papi yekuti abva ada kuenda kwenyu? Akangofarira kungoenda naMbuya ndo anga achida kungoenda. It's okay. Ngasunge. Ende padhuze pane mari yenyu. Ini ndakatizira muna end of September last year. Zvinozi marvelous chinako. Ndatizira muna end of September last year. Ndakagara neanga ari murume wangu nekuti takatosiyana. Ndagara naye. Makatosiyana? Akandiramba. Asi akupa nhumbu? Akandiramba ndine nhumbu. Akatokuramba izvi une nhumbu? Reason yakakurambira ndei? Handizivi, akanditi wakatakura chikwambo chamasese ende nhumbu yaunaende yenyuka yamasese. Mira. Wakatakura chikwambo chemasese? Chikwambo chemasese ndo chicho. Hanzi mwana wakatakura asi mwana wangu baba. Chikwambo chamasese nekuti masese ndiani? Saka wakatorambiwa nyaya yamasese? Une makore mangani? Ndine 18. Une 18 chaidzo? Wakazvarwa rini? 2005. 2005. November. 20 November. Okay. 2005. Saka mukugara kwatakaita neye anga ari murume wangu akandiintroduce. Iwo wakatizira rini? End of September last year. Musi wa 24 September. September last year? Which means ungasati waine 18 years? Angasati achisi. Ungasati 18 years? Which means pane mhosva. Start to work. Saka tagara end of November musi wa 27 ndopaakafonerwa nahama inga asingawazivi. Ndaigara ndichimubvunza kuti iwe umbonenesi kune hama neni nekuti mukugara kwandakaita musi wandakatizira ndakaendeswa kwatete kwaiti ihanzvadzi yacho kuma2 weeks ndokwandakagara kwe2 weeks. Ndabva ikoko ndokwandakazoonogara naye pamba kwedu. And then ndobva ndiendesa kwamasese musi wa 29. Musi wa 27 akafona akati muzukuru uchiwa usiku here nemudzimai kumba kuti tizomuona. Saka ndichauya naye sekuru. Ndobva mangwana acho makuseni ndobva tati anonoka wanenge waenda kubasa nokuti akanonoka aita zvekuridza mubhawa saDJ. Ndobva ndatoti saka tena rini kunoona hama dzako dzacho saka ndichazokuratidzira tichazoenda. So 29 makuseni seni ndakamukogeza makuseni iwe aigara nechekumusoro ichitagara kuzasi ku16. Ndobva tatogeza makuseni ndobva tatopfeka bva taenda tasvika sekuru aenda kubasa paine mudzimai wacho. Ndobva tapinda mumba kanzi munofara here ndiye mudzimai wangu ndatomhoresa mbuya zvakanaka kanzi ndiraiti hangu sekuru wenyu waenda kubasa asi zvamauya odai zvanaka nemudzimai ndamuziva ndamuona chandiri kudawo futi kubva pamudzimai wako inini ndakazvitakura saka ndikuda munhu anondibatsira kuita basa wangu wamutaurire nyaya yatakataura panapa kana asi handamutaura mochitaurira neni samadzimai. Ndobva ndachiti kuitiwa basa rakange zvanzi kundichaira pamukova nekuti inini ndakazvitakura ndikwanisi kudini kutsvaira. Ndati muchindibhadhara here nekuti inini ndinozvikuita kumba kwangu. Zvikanzi unoda mari? Ndikati zuva ndinoda $1 kutsvaira pamukova kwedei nekuti pamukova ivo wainga uri maroji wanoita wiki pamba pawaigara.
ndati dona badei yange itori mande ndikati it's okay ndodini ndokubatsirai ndobva ndatopuwa mutsvairo mubva tobuda vati ini ndakuenda chisarai mese ndikati ko inini ukaenda undisiya ndega panapa inini first day rangu rekunoza ndokuti mujairani indodogara pane madzimai chite ndobva aenda panasara mundatsvaira pamukowo ndapedza mundapinda mba chikanzi ndoti ndibatsiro futi kukoma maketeni nekutsvaira mba nekusimudza zvinhu kuchinja setup inini zvese zvaindiremera nekuti ndine pamuwiri ndati ndinobhuya nyaya isati yakura zvekuti ndingada kukukanganisai asi kana muchindibhadhara futi zvakanaka hazvo ini hazvinei neni zvekuti mune pamuwiri hazvo ndodini ndokubatsirai zvikanzewo nichindibatsira kusuka ndobva wabudisa dhishi ndasungira mutapu ndadzoka ndobva wati chinibatsira kukomera maketeni ndikati asi mari ndandakudzere kuti pamaplate andasuka esaya dhishi rese iri $5 zvikanzi it's no money is not a problem vanobatsira kukomera maketeni ese vandapedza kukomera maketeni vandachaira mba vandachinja setup yavo yanga irimo dzadza kuma4 takaenda makuseni kumapasti 7 ndobva ndazobvako kuma4 kwacho katuchaenda ndobva ndachiti time dzaenda kumba ndasinosiya ndaita kana chinhu ba zvikanzi handiite setombo ndaona pamba pako ndikati ko mare zvikanzi izvezvi zvindokupa sekuru wauya chitora makamfota aya ndobva wandipa makamfota nemashiti nemamwe maketeni anga ari 2 makamfota ne2 mashiti ne1 keteni ekuvhara kumahwindo ndikati amaita basa zvikanzi nazvikanzi chande ndinodini tononomba kwako tiri murodhi zvikanzi murume wangu anoba machira kwaraiwa zvaanoba machira nemamwe machira anotora pabasa pake ndada kuti uzondidini kundibatsira kutengesa nemaketeni anoya nawo ndikati mune muchindibhadhara here zvikanzi ndinokubhadhara asi machira yakati nechiti tikatengesa kana $5 per day toshiyana $2.50 ndikati nekuti ndandisina chandandichita ndikati Joshua mune matodini mandigonero ndasvikomba vanatovaratidzira pamba pangu ndati basa rangu ari movha waenda umba kwavo mangwana ndobva ndamukira makuseni vandaenda unotsvaira pajuti pandachisvika sekuru aya varimo ndokuwaziva kwandakaita ndikati munofanira ndobva vatondintuza ndiye mudzimai akauya nezuro nani naDivine ndiye mukadzi wake saka akandibatsira zvese zvamuri kuona kuti anga achiita vandatotora mutsvairo wangu vandatobuda mundausiyawo rega pamwe ndapedza juti rangu ndaenda kumba musi wa2 December ndopaakatanga kubudisa sagirawo remachira wabudisa sagirawo remachira ndobva ati handei tonotendere chitengesa ndobva tachitanga kutendedza chitengesa machira aya wiki rese rakapera handina mari yandakapiwa even nekutsvaira mba ndati kabva machira ndoyomba kwawe mukamakuseni pasina chawaita ndotsvaira ndosuka ndowabatsira nekubika hoya obva waniperekedza mba kwedu ugara ndoita basa rangu mba kwangu handina musi wandakadhimanda mari noti ndaiti wanondipa zvinhu waiti tabva unoshanda waindipa keteni kana undipa nemakamfota futi aishandiswa ngaari mumba mawo second week remuna December ndikati mbuya mawiki esa ndingokubatsirai mazoti pamari zvikanzi ndine fridge ndoda kuklinwa mukati mayo ndoda kuti undiklinire mufridge mangu ndokupa mari ndikati $5 ndoda kuklinira ndopa wakandipa mari $5 iyoyo ndakutoenda kumba zvikanzi pane muprofita adauya pamba pedu anotibatsira nozi Ishmael unozoya udini wobatsirawo nezvemba mako hauzivi pamwe mumba mako munokwanisa kunga mine mhepo ndikati ainge ndakakura mupinda coastal handitenderi handibvumi zvechiwanhu kana zvei handizvibhilieve kuti zviri riu zvikanzi auzvibhilieve zviri riu zvitori riu unozoya udini wozvionera ndikati aioni watondiperekedza mundatosvikombawo mundatota basa rangu tobva wadzokera umba kwavo dzakuma7 ini murume wangu aenda kubasa kuma5 zvaenda kubasa kuma5 ini ndaisara ndega kumba ozoya mangwana makuseni kuma3 kwakunoyedza apedza uridza upawo ndobva waya ma7 kukutofuna wakasvika bva unokwahwini warumhanya andi ma5 handei kumba kwangu ndikati kunei zvikanzi ngatitokasikire kuende zvizvi patone zvikuitika ndikati chii zvikanzi handei pfeka zvinodziya vanopfeka zvinodziya mundamhanya ndasvika mba mavo ndasvika muprofita yakagara pasofa vanatogara pasi indasa ndaziyo ndiye muprofita ya zvikanzi munofarira amai ndakandirei ndatoti sekuru maswera sei bva ndatogara pasi zvikanzi neprofita ndiye munhu wamadaidzere zvikanzi zvikanzi nawo zvikanzi iwe murume wako haana bhesi ndikati aiwa murume wangu ane bhesi kana sekuru yabvuma murume wako haana bhesi amusi munosomboseka futi voisi rake here muchiti achiseka rine rakaizhazha raronga munhu akadhakwa obva tangusa zvikanzi aiwa haana bhesi usarambe zvikanzi zvandakuda kutaura ndezvekuti murume wako haakude akakunyepera muchagara 3 months muri mese mubva matorambana ndikati inini izvozvo zvendandidini handizvibhilieve zvamurundiudza zvikanzi hando zvandandikutaura kanzi ndinoda kunyepera svika kumba utore dhishi woisa mvura woisa pasi pemubhedha vandakatoti it's okay vandatogara ndati ini ndakwenda time dzadini dzafamba obva wandiperekedza vandasvika umba ndakusvikomba ndatobhoikana nezvandandataurwa vandatorara handina kuisa dhishi iroro ndisina kuisa dhishi pasi pemubhedha murume wangu obva obasa manheru anga sikasokandi chinhu pasi pemubhedha angosvika bva ngokukanda akatotaisa pasi pemubhedha
Parukwira pamberi patoti varara. Vanatonyarara. Vandachifunga kuti dai ndaisa dishi ndainzi ndaisire dishi pasi pembedha. Mangwana makuseni mbuya makuseni kumapasti 6 vaonoka vanatoavhura tuzvanzi wakaisere dishi ndikati handina kuisa dishi zikazi nei sei usinoisa dishi udosvikanganisire mba yako ugadzirwe mba yako kuti imire zvakanaka ndikati ini ndakatofunga kuti ndakatoti ndomwari kuti handinoisa chidishi bhoko dai ndakaisa ingadai ndakazi dishi ndereko dai ndakazi ndiri muroi ndinoisire dishi nemvura pasi pembedha kanzi saka unofanira kutotore muprofita yekuti haunoisa dishi ati izvozvo zvandikwanisi nekuti munhu wayenyuka achandipinza mune zvakawanda manheru murume wawo ibva kanzi mbuya ururwara kumba uyowo nembuya kati mbuya ururwara mbuya ndasiye masikati ari raiteri kanzi eye warurwara vatakwira kutenda tesomba kwawo ndasvikaomba ndasvika mbuya wakatogara wasikurwara vamuprofita unoisa dishi nei ndikati ndakakanganwa kanzi manje uri tozvikanganisira imba yako manje dai wakatoisa dishi ngadai pasitona zvese ndikati ini handidini handibhilivhi mune zvamakataura nodendekesa dishi ngadai nhasi ndine paribhamu zvimwe ndopakabva ati ewoni sekuru bva wagara pasofa mbuya bva uramba wakagara pasi kanzi nasekuru muzukuru tibikire sadza ndikati ndobika sadza sei mbuya warimo mumba mavo muno monitadza kubika sadza ere mbuya ndopakati ndiri kurwadziwa musana wangu wese zvisi zvangu zviri kurwadza ndikati neyai kuti atendera chitengesa ere zvikanzi ehe ndobva ndati handikwanisi ndingatokunzirai sadza randabika kumba zvikanzi atakadaiso ere bika sadza kana muzukuru ndobva ndabika sadza rari ndabika sadza kobva ndati komuriwo ndopakabva ndipa zvikangana hama zvasva ndakasvika zvatobudiswa zvitori pamusoro pefiriji zvabudiswa mufiriji vandapakubva ndatobika zvikangana hama zvaizvo vandawapakurira wese zvikanzwa chako chiri patidyi chikafu yosukudya iwari wabika ndikati mungati ndingaisei ndabika munhesi ari munomu munhesi akangogara mudhaini chikafu chandabikira zvikanzi aiwa iya ndandabva ndadya zvikanzi aiwa iya vandatopakurira chikafu changu bva ndadya ndichingopedza kucheta plate profita ndopakasimuka bva tikubva nhasi wasimbiswa pane zvatodogadzira pamba panapa iwewo kubva nhasi haufaniri kuti awa mbuya haufaniri kuti awa sekuru kana kuti awa mbuya aya asisi ako uyu wamurume wako chaunoda unokwafanira kukumbira kwavari imimi kubva nhasi mavhe kwese kwaanoenda mufanira kuzoti ari kuitei anani ende ari kuzvifambisa sei zveupenyu hwake kati inazvo zvisva zvamata zvikanzi ehe ndo zvandatotaura kubva nhasi hapana chaunofanira kuregera kuita chanenda kutaurira vanatogara pasi ipo ndakatopera simba vandatogara pasi nagara pasi ndopakabudisa bute ongoine kanhekwe kanogara vanofamba kari nako kari mubhegi mavo kane kakaitanga kaduri kadiki kanovhahwa nekanombu padenga mukati mine bute ranga ririmo ndobva wabudisa bute zvanzi budisai bute mukomo bva wabudisa bute bvaisa muoko mangu bvaisa mavo neme mukadzi wavo vanzi ita bvaaita bvaisura zvikanzi right hamuchafaniri kuita rasai pasi ndobva rasa pasi indobona kuti zvamanibatisa ndoti zvasi kubva nhasi ndataura ndozvaunoita ndozvandatotaura ndozvaunoita tora bute wese mhini ndatora bute ndaisa mhini zvikanzi uchitaura uchibhema bute taura kuti nda kuti gomisi madhi ndoda kuti wamasese waita mari ndoda kuti mudzimai wavo nhumbi yavo igare kati ko iwo wacho zvavanenge vasingaiti inini ndinozoita mudzimai wavo sei iwo aine mudzimai zvikanzi nekuti wakazvitakura kumusha kwavo kuna mukoma wakabata wane mwana asina kukwana njere saka wada kukanganisa mwana ari mudumbu memudzimai wavo ende wakazviita izvi zvatiri kuita panapo wanofa uyezve iwo basa ravo rinobva rapera wanoshaya mari saka wada kugadzirisa zvinhu zvavo ndingatugadzisa chii zvikanzi iwe zvandatotaura ndo zvaunofanira kuita vanabhema butere ere ndapedza zvikanzi uchitaura bhema kuti da kuti sisangu aite mari murume wangu da kuti aite mari kubasa kwake imba yake imiri da kuti nhumbu yavo isabve pasaitike chinoitika panhumbu yavo ndapedza vanatonzi chande kumba ndaperekedzwa ndakazviita wiki rese kubva Tuesday vandasvika Sunday next week Friday kusvika kubva Monday kusvika Friday ndaingouya wachinditora iri Wednesday yacho next week takupinda takudaenda una 31 ndopakauya kumba ubva wanditora manheru kuma 11 mumwe musi wachakati handiswendo basi wanditora kuma 11 papa ine muroja aigara pamba pavo muroja aigara pamba pavo bva aniti muroi saka takamugadzira kuti abve ndobva muroja izvo shuwa akabva abva atotama hameno kwakaindonogara aindonogara kwakaindonogara ndobva watoya chinditora manheru ma 11 ndikati imi mauye muchinditora this time kwakanaka here zvikanzi handei obva uchindoa zvozi mbuya wako akangonyarira pambedha ndasvika ndone mbuya wakatogara muprofita yarimo saka mimi ndima muzi mururware here zvikanzi muprofita zvikanzi chandakuda izvoitora muchairo waenda utora muchairo ena mudining mairoja mai divine uchaire mavhari pamusoro pemubhedha uye nawo izvezvizvi kati mavhari pamusoro pezvazvo asi ukasvikiwa menhako perekedzwa nani namai masesi nasisako ini murume wangu aripo ndasingadaidzwi mai masesi kuti sisi ende ndaitodaidzwa kuti mbuya avo aripo ndaitodaidzwa kuti mbuya ndaitodaidzwa sekuru ivo aindaidzwa kuti mukadzi murume wangu ari paiti muzaya mukadzi
asi munhu wangu ameno kana achiziva ameno ndokuzotaura kuti zvakazobuda at last. Ndobva ndatsvaira mavhu aibva nawo, ndobva atora tsono. Mudzimai wandobva azonyora zita remuroja aigara panapo, ndobva nyora zita remukadzi aigara ipapo papepa, ndobva waribayira netsono. Mavhu andabvisa nawo kumubhedha, obva wamaisa mupoto, obva wabhoilisa mvura, ndobva wadira imba yawo yese kutenderedza imba yese, makona ese anga ari masaidhi nekumberi nekumashure. Wadira imwe mvura yacho basa remubhaketi. Tichingopedza izvo murume wangu abva asvika anokapa dhoo, ndobva apinda. Zvikanzi koyo uri tsvage panapa, muprofita yapakanzwa nokubva amhanya abva atiza mubathroom. Imba yayo yagara ine insutu, atizopinda mutoilet mubathroom. Zvikanzi koyo uri tsvage kuno this time dzemanheru dzinoidzi. Nguva dzanangobuda pamba ndendesa maspika kudora, ubva watobuda pamba. Ndikati ndiwo yanotora chiti mbuya ruhwa, zvazvo mbuya ruhwa wakagara pe. Hauchatoteereri pamba, unoswera uchingotendera nemachira, mari yachifuta hauifuti nayo kumba, pana chaunoita chine musoro, unoswera ungotendera, uri utenderere. Ndati ini ndava ndichitorwa nasekuru ako nambuya yako, ini handina dzimwe hama dzako dzandinoziva kunze kweidzi. Ndedzega dzandinongogara nadzo, tikanetsana kumba ndinouya ndichichemera kunoko. Last time ndakahwara nemudumbu, ndikauya ndikarara umba kwawo. Hapana kana chekuti pamwe ndingadawo svidza kanodi nditaurai, zvikanzi ndindamutora muzukuru usatsamwa. Zvikanzi asekuru asi zvakashata zvokuti munobva matotorana neusiku dai so ewoni kwacho vabuda bhaenda. Ndobva wasara ndati ndodzokera sei, zvikanzi ndinati kuperekedza. Pana Svikombo, zvikasvika kuna mabhega kwenomba kwenyu ubve panapa. Obva ugara ikoko kwaungori. Kati handindi sekuru ako, ndodzokera unogara ikoko wanga sekuru ako unonditorera. Saka ubva nhasi ndichadini? Handichawateerera hangu akadoya panapa ina handisisina ukama nawo nekuti hama dzangu ndinadzo. Mandatoraramba. Muswa yanga yaFriday, svika nemuprofita yakabva wauya pambuya masikati. Kanzi hatisi kutengesa nhasi, tiri umba kwedu. Taswera umba kwedu asi urifanira kurara umba kwedu, ndozotaura nemuprofita. Ndikati kurara umba kwenyu chite, ini ndiri murukadzi ndine kumba kwangu. Ndikazora umba kwenyu ndozondararire. Zvikanzi aiwa murume wako anotaura naye nemurume wangu bhawo, neusekuru waitanga wasvikira ubhawo ona nemurume wangu ozoya kumba. Wanenge watotaura wese, saka hapana kana chinombochisa. Unotanga wauya unonga wauya kumba kwedu straight. Ndikati izvo zvinoda aripo momudza. Ndobva ndagara pamba masikati sandoendomba kwavo, vandaswera ndiripo dhairesi, obva waswera nenomba kwedu, manheru bva waendomba kwavo. Murume wandobva wauya umba kwedu manheru. Zvikanzi uyai tiende kumba. Ita fast forward. Tatosvika panyaya yekumusha. Kuda kumusha. Friday yacho handina urara ipapo. Saturday ndopakwauya kumba mangana Maxine. Friday yacho ndobva Friday yacho akanditi sekuru auya manheru obva wabva wanditora. Zvikanzi nawo zvikanzi muzukuru ndachikumbira kuti uperekedze mbuya kumusha unotamba umwenga. Ini nhasi ndakamboenda kutamba umwenga ndandozviziva kuti zvinotambwa sei. Zvikanzi aiwa mune muchingochera mvura nekubatsirana kuita mabasa epamba nekutsvaira makuseni todzoka iri sandi. Ndikati izvo zvinoda mataurirani adowera acho muwaudza kuti tiri kuenda kumusha. Zvikanzi hazvinetsi muzukuru wangu ndomutaurira asi unofanira kurara pana kuti mukire makuseni a5 nekuti toda kuenda kusagambe ndokwatoda kuenda ende tofana kudzoka. Ndikati handikwanisiba kuenda. Zvikanzi aiwa tinofanira kuenda muzukuru. Saturday yacho zvikanzi ndendomukira kuenda kubasa, saka tozosvita Saturday ndabva kubasa. Saturday yacho ndobva wafonera hanzvadzi yawo bva tikuenda nemuroora mangwana iri Saturday. Tikuenda nemuroora mangwana toenda kumusha. Toenda naye kumusha kuti tonotambe naye kumwenga nekuti azikane nehama. Mangwana yacho iri Saturday yo, Sunday yacho makuseni ndobva wamukira kuyomba kwedu nemudzimai wawo. Ndobva watokumbira kune angari murume wawo. Zvikanzi Divine tomunoenda nemudzimai wako kumusha kwedu. Ndokuti anobatsira mbuya kutamba umwenga. Anobatsira kuchera mvura nekuita mabasa epamusha, tiri kudzoka same day iroro nekuti inini nechida kuenda kubasa mandi. Kanzi hapana chakaipa, fana togeza, fana tobuda makuseni, ndatoyabva wahaya taxi yao. Ndakasvikomba kwavo kwati haiwa taxi asi mota manga mine masupa. Friday yacho ndandasira, Friday yacho manheru ndakamwiswa supa rese. Ndakanzi mwa supa iri nekudira bute pasi kuti zvinhu zvese zvatatagadzira pana zvinhu zvapera. Ndikati asi inini zvese zvamundise ndandiziva. Profita yada yanga aripo ainzi Ishmael. Kanzi hapana chandotaura chausingateereri ba. Chibva ndatoita zvinhu zviya. Doro raya yanga riri mufti mubhuti. Chibva ndatokwira mota makuseni, takwira mota yanga iri Honda Fit. Ndatodriva tasvika musakubva. Ndopa tasvika musakubva takamira nehanzvadzi yawo yainzi yakabva kwapika. Tapinda hanzvadzi yacho yapinda mota. Zvikanzi atete aya ndo mainini andakakutaura pafoni kuti tiri kuenda nawo. Zvikanzi munofarire mainini ndikandiraiti hangu. Ndarobvunza mai Masenda, mama kaudza nezvangu ere unokwenda neni? Zvikanzi atete akati hanzi muroro edu anokwanisa ere kuzoita basa sezvo ari aine pamuviri. Saka takaudza kuti nemusikana tienda naye kuti andibatsire kuita basa. Kanzi it's okay. Ndatofamba tatodriva tese tasvika muhauni. Tadzika vutaji. Tasvika kusagambe. Ndatodzika pamashopu. Tasvika takamirirwa neimwe hanzvadzi yawo inopinda mapostori.
taswetamirwa nehanzvadzi yavo nevamwe vana vangu varipo nedzimwe hama dzavo dzaziripo naazukuru ndatodzika vatatomira pasaidi mamasese vatatoendonomira apo pasaidi ivo ndo vakataura nehama dzavo ndaingoona vanhu vachingotasa kwatadhiri zvikanza ini ndo zvandisikario ndiri murora mutsva vanhu vese vanongonditarisa saka tisi kufarirwa nei kuzidziwa rora watsva pamusha kuti nise isi mazuri andoita kana uri murora mutsva ukasvikawo pamusha munofanira kunga maenda kana natete ingade tete acho takamira nawo zvikanza izvozvo zvazvine kunoko havazviteedzeriba izvozvozvo aungasingatauri shona yatotaura mino umwe mutauro wavo wawaitaura ikoko vatatofamba vatadarika rwizi rekuti anga vatakwira rechi2 rechi3 vatakwira mugomo imba iri pakati pegomo iri 1 vatadarika rwizi vatakwira mugomo imomo tasvika mugomo imomo vatasvika pamba pavo paina mai vacho nababa vacho baba vacho akaita like wakada stroke gumbu neumwe musikana anga aripo anga akazvitakura chinzi akabva kumurume nokuti achadi murume neumwe mukomana anga aripo ainzi muzukuru neumwe musikana anga ari Mudzimai anoshanda kuHarare muzukuru weipamba paipapo vatatopinda zvikanza anga tipinde mimba iyi tapinda muimba yanga yairatidza seimba isingashandiswi zvakanyanya tatopinda vatatogara pasi kanza munofanire murora ndizaitangu ndatokwenya ndinozikanawo saka uroro wacho ndehweisu upindire muno profita yabva atopinda pafuga jira rake takaenda naye afuga jira rake rewaita ndobva atogara pasi zvikanzi baba imimi mune zvamakasiya kumusha kuMalawi zviramba zvichiteera ende zvazviri kuteera izvi zvida kugadziriswa ndi munozviziya endi imimi kutaura hanzvadzi yavo takasvika ikatitambira makambobatiwa kuchechi kwaendibai muchinzi musha menyu mune zvinhu zvirimo zviri kunetsa aya ndopakadaira akati ndosaka takasikira kuuya kuti tigadzise zvinhu izvi baba namai nekuti mukoma akatanga kuuya isusu tisati auya hapana chinobudirira ndikabvunza mbuya ndikati zvii zvidogadziriswa mbuya ndobva wati ngatibude tisati abuda ndotota tokasvikobude zvinhu sandaziya hama dzese ngatiziye zvehama dzese wati introduce zvikanzi nambuya zvikanzi aiwa ngatibude toramba takagara pabonde patatakagara ndobva papinzwa hari pakatohwa mvura ndizoti yakacherwa pakangopinda ine mvura ndopatohwa bute reblack padirwa bute reblack momhadirwa mukaka momhadirwa nemavhu avo kanzi vanotore mavhu epakati pemukova hanzvadzi dzavo dzobva dzaendonotora mavhu emumasaidi nemuzukuru akaendotora mavhu ekuimba yanga iri kumusoro kuseri kwayo neumwe hanzvadzi yacho tanga tabva nayo ikatora ivhu rekuimba yatatakagara kuseri ndobva wadira imomo ndobva tanitodzina masenga tichibude bva tabuda ndausiya vari imomo handizvi kuti wakaitei tabuda takaendonogara pabonde tasvika tapakawaridzwa bonde zvasingatigare pabonde apo tagara pabonde handizvi kuti wakaitei mukati ndakazongodaidzwa kuti mainini uyai kunoko hari yangu ivo ndo wakabuda wakabata hari padhoo zvikanzi chibatira naye hari tobva tabatirana hari zvikanzi da kuti mubatirane nemurume wenyu imi muri kuita zvinhu izvi nekuti mato mudzimai wavo saka tinoda kuti mufambe mese tine gomba ratachera apa imi michera yegomba wakapuhwa badza pane muti wanga uri kuseri kwemba iyoyo ndobva chera gomba paseri pemuti ndobva uchita hari takaenda unobatirana tese futi kutsveta hari iyoyo tasveta hari iyoyo mugomba zvikanzi chitorai bute reblack tiri kutaura tashandisa rakaita brown tasvikeko takabvapuhwa reblack zvikanzi bute ndoti mutaure kuti zvese zvataita ngazvisimbiswe wamasese ndobva wataura ndobva waita mutaramba ndakaribata maina muchaita zvotataure kasike kuita ndobva ndatora bute yabva ndaita kanzi itai kuti murume wangu ndoti aite mari muchidira muhari da kuti murume wangu aite mari zisangu nhumbu yavo ngaigare pasaite chinovhiringidza muimba yavo murume wangu ngaite mari kubasa kwaanoshanda apromotwawo ndozvandakataura ndanzichisaira sara racho mukati ndaisara sara racho mukati panguvayo ndakatozwa dzungu ndo wakandibata ndakuda udona ndafamba ndasvika ndagadzikwa futi pabonde ndagadzikwa pabonde mudzimai ndo pakazouya bva agara nemi pabonde iroro ndapuhwa sadza nefish nebeef chibva tadya sadza iroro tichipedza odya sadza pautotaya basa rapera kana mukoma wakazouyawo asisina basa ndobva tatodzoka kutaundi tadzoka kutaundi mangwana acho pandachipuhwa yanga yamusi wa1 31 bva ndatosvika kumba manheru takasvika mahafu 11 zemanheru pandatotamba gorezo rangu nditori mabhulange ndakatorara musi wa1 makuseni zvikanzi sekuru wada kuchinja matress mbotanzi matress haichaiti toda matress nyowani kati ahoraiti kanzi asi ndiri kuplana kuda kuitengesa sekuru atanzi ndikupe matress kati ina handitorinawo matress ndingone bhesi kanzi yaitobva takupa matress asi ndoti undiperekedza unotenga matress kushowground pandanotenga matress kushowground nawo bva tadzoka ndo mapiro akandipa matress iyoyo wandipa matress mukunetsana kwandakazoita mudzimai kuti ndizoudze mama wakauya takagara kubva January February muna March musi wa 15 March kana siri 15 ndi 19 15 March ndobva wauya kumba kwangu ndandisina foni ndanatobvotengwa foni nemanga ari murume wangu ndobva ndipa foni zvikanzi mavhe ndakutengera foni
Ndada maite ni vanatofona mbuya ndada nefoni yemusikana ari mudhani ndikati uyai kumba kwedu ndine chii ndine foni yowani havana kuya musi wacho mangwana acho bva ndatopa app vanatoamhoresa paWhatsApp ndo mauriro akabva waita mhaka wangu so watopa app ndikati zvikanzi hope haisi mari harisi dhola rangu randakakupa nezuro wanga wakanipa dhola nezuro wacho pamba pedu papakabhloka singi ndichita pamari dzedu dzese dzatotengesa kubva muna December musandima kusvika izvezvi zvikosi takangoramba tichitengesa December wese January February naMarch iwowo taingotengesa machira euya nababa ekubasa kwawo marose even nemari etsiyana chibva ndatoti machira kopa mari emamachira madima ndiwedzero ndibhadhare chisinge pamba pedu yakapaduka nomarojesi arunza abhadhare mari murume wangu ati handina zvazi handina mari ndine dhoni zvazvatotengesa $7 zvikazi ndine zvikwere zvandoclear si tikatengesa mangwana unotorwa yese pandatonyara handinodopikisana nawo nekuti ndimbuya ndatopuwa dhola ndikati ambuya mungabva mandishorawo nditi dhola ramakandipa ndo dhola randingabva ndashandisa kutenga airtime iri dhola ringi kana muchirida ndodini ndokudzorerai musi unoenda mari dzemasingi monatsondona ndichibudisa dhola reye ndichidini ndichipa vanhu kana kusafunga kwangu kuti monditi mandipa dhola ndendonotora ndotenga airtime ndatopuwa iri $2 imwe yacho ndikasendera mama vangu ndikaisa mufoni mangu handisisiko bainini yekuti mungabva mandibvunza kuti mari ndaionipi bva watsamwa bva wagara pasi ndati matotsamwa here zvikanzi ndakuda inobva kwangu ndiperekedze ndatovaperekedza ndiri murodi zvikanzi mwana hautendi wazvinzwa ndinotokuona semwana wedu inini ndinotokuona semunin'ina wangu chaichai wazvinzwa dai ndisirine waizirepiwo zvekuti unogara pakauchi ndikati kumba kwedu iriko kauchi hatisi maroja besu kumba kwandakatobvomba kwamai yangu inini zvitoriko imi makazorora nemurume anazvo asi mutori maroja Aite pandoda kuzwa inini ndoda kuzwa kuti iwewe wakanzi ndiye hamurume wako ndakasi wakanzi kandi hamurume wako kubva wadini kubva wabvuma kubva waenda kumusha kusagambe pamanoita initiation process yawakanopinzwa mairi andizvo wabariswa hari waita sei wapinzwa chii ukazi ndiye hamurume wako ende kune zvikuitika kaitikire kaita zvinhu zvekuratidza kuti iwewe you in agreement wanga uri kubvumirana nazvo ndakazobvuma nazvo after ndapedza kudziya zvikangana ndati zviri kuratidza kuti wanga uri kubvumirana nazvo handizvo zvokuti wakazoita after wadi zviya zvazviri kunyepwa zviya kuzvi wakakumbira iwewo kuenda kusagambi hauna kukumbira kuenda kusagambi asi it was a planned journey yekunoita program yanga iriko yako iwe izvo zvakazi murume wako chatinoziva isusu kuti munhu akazi mukadzi wako kana kuti murume wako vanhu muema kutotatanazvo haunombotatwa here nemurume wako handina kumbotatwa nangu chandakangoita ndabva kumusha ndakangorota ndakangorara nemunhu wandisingazivi wakandorota vati ausaona kuona murume musvipa muhope imo murume musvipa muchaini anga asingaoni wanga usina kudhakwa hauna zvakambomwisa zvokuti udhakwe hakuna saka izvozvizvi ukutotaura kuti uyu ndiani wako murume wako here aiwa handika makabva kausagambe ukazi ndiye hamurume wako bva nhasi ukagadzwa mabonde ukaita sei ukati yes ko nhasi wekuti hasi murume wako sei ukazoenda usagambe kakuzadzisa wakandozadzisa kausagambe kuti uyo hamurume wako aiwa unotauzivisei wakataurirwa ukatopiwa nefoja ukazi foja iyi chisaumino uchitaura kuti murume wangu ngaite mari murume wako wakataite mari ndiani anga ndi masese anga utaura zita ramasese kuita kuti masese aite mari bhizinesi yemachira ari pambire mberi wanga usikatauri zita remurume wako wanga usikatauri zita remwana wako remurume wako chaiye wakaunoti murume wako izvi murume wako anotaura kuti nhasi haachakudi nenyaya kuti une nhumbi yamasese ende ukaona yakadii kako kezviro masese wakasvika pekutaurira masese kuti unorara pabhesi hauna matrisi masese okutengera matrisi
masese hauna foni, masese wakutengera foni. Masese chakati masese wakutengera. Saka chiri kutirakidza kuti you are not in agreement chii. Kuna varume wangani? Wanga umbori wangani? Saka iwo pakazokubheme foya kuti ubvume kuti murume wako wanga kuti uri kuitei. Ndopakati kubva nhasi wasimbiswa musha muno. Uyu wakufana kumuona semurume wako. Aya asisi ako. Ndikati ndomuona semurume wangu seinini ndine murume wangu. Ndiro zvandataura kubva nhasi hapana chaona kunopikisa. Wabva ipo papo bvazoenda kumushaso. Bvazi iwewe nemurume wawo nemurume womuri tu. Batai hari. Uyu kumova maina nehari yakugomba iranga achera. Ndobva rasvika pamadi pamaisa muri tu. Kubvazi kubva nhasi ndiye hamurume wani wako. Zvachati uite ndozvauchadii, ndozvauchaita. Chitora foya iyi ubva wafema uchitaura kuti murume aite chi mari. Wobva watora foya ubva wabhema kubva wataura kuti masese ngaite chi mari. Machira ekubanga adiri ngaatengwe ngaafambe awande. Murume wako akamutaura. Saka izvi ndizvokuita murume wako kuti ndakatomutaura ndanetsana kuya ndikata sekuru ako nambuya wako anozvizvavarisa zvadzaitsokei ndobva arara. Mangwanani makuseni ndobva tomukabva aindobasa. Mangwanani acho ndobva masikati acho ndobva todzoka nemuro bva tatodya. Tikati kwemi zvinhu zvandingakutaurira hamusikuita kana action nayo nazvo. Wari yangu iri inova semu wari yamai wako. Ndiyo kuti wakapinzwa ukaita process isinei nechii nekuwakaroorwa. Because kuroorwa kwakaita iwoka munhu angaramba ari kufasitira nyaya yekuroorwa kwako imasese. Ende masese ndobva anokupinza masese nemukadzi wake nemurume wako chinhu chimwe chete ichi. Wakakurongera tsoro yavo, waronga tsoro yavo, handiti wobva wakuti iwo upinde munyaya dzausingazivi. Anenge uri kuona ane mukadzi ende mukadzi wake ndiye asikabvi kumba kweuyu. Mukadzi wake iwo ukada wakazvifunga alright. Pakazibata hari nekubva nhasi ndiye hamurume wako. Waizwa sei asi murume wamasese wacho mukadzi wamasese wacho akagara. Akadi kubatisa mukadzi wake chete. Akadi kubatisa mukadzi wake masese imwe nemukadzi wake wabate hari yawo. Ndiano ya mari yacho. Aiwa, saka uruti here zvikangano hama ndo zvakakupa ndo zvakatubva warasa njere. Wakadhakiwa nezvikangano hama. Right. Saka mbuya chichemo chawawo. Chichemo chenje kuti mwana wenyu aombonorwika. Une zvakaisirwa. Right. Kuti mwana aombonerwe ndo pane nyaya. Ende pasiri pemotikari yawo. Izvozvi nemwana. Ndine imweni nyaya yandinayo mambo. Murume wakatora mwana wangu uyu wakanga atogara kare wachiziwana namasese. Saka yenge iri nyaya yekuda kushandisa mwana wangu. Isindiketi. Mukadzi wamasese namasese nemurume wacho wake wanhu chimwe chete because nyaya yatsoro dzawo idzi handisa ndambona mukadzi wangu inini mukadzi anoyakozi neumwe murume handi usagambe handi kwakati uya kumba kwangu everyday uya ubike sadza uya udai uya ugadzire maketeni uya udai ama murume wakanyarara indakangonyarara. Ende mumashure mekunga ati haachadi mwana wangu wachigara wese nemwana wangu hazi waibudisa murume kuti Ambuya wechikwambo chamasese une chidhuma chamasese kureva kuti urongwa hwese hwakanga waita uyu murume wauyu wakatengwa akapihwa mari. Pane zvakaitika kumashure kwesu kuti ndizosvike panapa mambo ndashupika nekuti ndakaenda kwaSabhuku kadzima ndakapurira kunoku ndikadzisa pasenjames apo ndakaenda kwaSabhuku ndikataura nyaya yangu takaenda katatu akadaidzwa ana kuuya kusvikira ndazonyorwa tsamba yekuti ndiuye kunoku ndokuzosvika kwandaita kunoku. Imi mukadzi wake masese mukadzi wako ari sei asina kuuya. Endi wakatombosungisa mwana wangu kumasuro. Mukadzi wamasese fanongana because ndiye fana ndiyaiswera nemwana achinotora mwana wangu achizofa mwana wachiita sei zvese handiti anofanira kunge ari pano nemurume wacho wake mwana wefanira kunge ari panapa wafanira kunge ari panapa wese ende sei masese afunga kuya ari egari wani
iwo vanhu vaiwasipo iwo wangobva kuti basa maki witness iwo vanhu vari 2 saka mbuya zvatava kuita ka next anaka kune dare next week Saturday musi wa 200 usani 12 kune dare musi wa 12 takukumbira kuti mbuya murume iyeyo ngabvasevwa masamuni murume wemwanawo nemukadzi wamusamasese namasese wacho vanhu vese wouya panapa zvinoda kuti zvazoitika wese vari panapa koko muprofita wacho ari kupi yes kuti awazotoya kudare kunoganasika taita kutotera futi awazotoisa mari waimureto aende unogara angatoa pakuya futi nasai mwana kuya kudare nasa chifuta akasara kuya wakaramba katatu kwese kuenda kwasabhuku kuuya kuno kumusi wa 21 taifana kunga takatonga ana kuuya isusu masese tinokutonga uri mucheni tikakuti uya kuno saka isusu chitotaurira urume mhuka iwe mukadzi wako nemuprofita nemurume wake anenge asina kuya chete isusu hatimbojaidziba hati you cannot initiate mwana wayo kuti apinde muzvinhu zvasingazivi izvozvi mukomana ida kuti musunga iye ane munyaya yekuti mwana wayo akaitisa mwana nhumbu mwana nhamba yako ine mwedzi mingani nhumbu yakwe inechi 8 months subtract 8 months from now ndini zvese ndinoita ndiri mwana wangu subtract 8 months from now mwana angari under age makabatsirana kuenda ende zvese zvichaitika iwo masese nemukadzi wako muri maaccomplice muri maaccomplice kunyaya iyoyi hazviiti munhu akaita kutaura munotanga uri kuerenga novel but zviri kutoitika zvaende zvakatoitika musadaroba ngatisabate zvinhu zvisina basa saka musatikofa isaita kuti vakomana vamubva matopiwa manhatisi ake masese asati abva panapa ngaabva atokupai paanogara nemukadzi wavo nepane murume wacho paanoridzira dhindindi yake wobva anosevwa musi wa12 ndomuda panapa tibva tapedza nyaya iyi handi nhasi hatina zvotikamboita bhozi tikaenda namasese kawo ari ega hatina zvitoitaita bcause macriminal chaichayo iri criminal raiva nefodya sanambona muprofita anozinaswa vaiva nefodya reblack mangwana aiva nefodya rebrown asarozvizi muprofita utazotouye panapa kuuya chaiko chaiko hauiba murume uyu ndondoari isusu hatiri kubuda panapa musi wechingani masese musi wechingani musi wa Saturday tiri kuda panapa kana uri murume usauye kana uri murume usauye wozoona uri pana vamwe varume pakati pevarume right anyway ende ndasangana ndi 12